Shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musakubanane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musakubanane watokotadzira Ndofunga vazhinji muri kufarira chirongwa chatiri kukupai pano pa Zim News BT TV, a turning point from prison to progress. Donzo riri kuti tinzwe mhaka kana kuti nyaya dzinenge dzakapindira vadikani vedu mumajeri, asi chikuru chiri chekuti tizive rehabilitation activities avari kuita vari mukati meusungwa zvichazovabatsira kana vachinge vabuda. Regai nasuno ndikuchingamidzei tiri kunzvimbo yeshurugwi female prison kuMidlands kwatati aiwa regai timboenda. Vazhinji ndofunga makachema chema mukati chimboenda iko kuMidlands tanzwa nekuona mamwe majeri hatisati tamboona Midlands province muchibudisa tikati aiwa isusu zvido zvenyu ndizvo zvatinoita. Nhasuno tauya pano pashurugwi female prison kuti tinzwisise mhosva kana kuti magariro ari kuita hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Gogo makadi tiperi makadi ndiri nani pakadi pano pashurugwi female? Aiwa pari right. Musitaurisa maita sei gogo? Kuri kutaurisa ndio iracho vere. Ndaona gogo hamusi kufara ndikati pamwe gogo vaitwa sei kwambuya vangu havasi kufara nhasi? Aiwa tiri kufara. Nayo mvura kai? Iri kunaya. Aiwa tinotenda Mwari. Zita ndiani gogo? Tembelani Senemu Ndlovu. Tembelani Ndlovu. Aiwa tinotenda gogo. Ndoda kunzwisisa gogo. Ndoda kunzwisisa gogo. Mhosva yakapinza gogo wangu mukati meusungwa kana kusati tasvika ikoko makore enyu akamira sei gogo? Nina 59. 59. Aiwa tinotenda Mwari kuchengetwa kau. Mukunze mamani vazukuru wawanda sei? Ine vazukuru 8. Gogo muna vazukuru vakawanda. Mukuru akura sei? Vaviri vakutanga ndeva 2008. Ndeve gore rimwe chete vakasiyana vana mai vacho. Aiwa tinotenda Mwari kuchengetwa kuwedzerwa makore kuti muone vazukuru 8. Aiwa tinotenda Mwari gogo. Kumushande kupi? Urwagwero. Papi vacho chaipo? Pamakepesi. Muri yenyu gogo yange yakura sei? Mwana wangu wekutanga ndowa 85, wepiri ndowa 87, wetatu ndowa 91, wechifo ndowa 95. Vakwana vai 4 chete. 4 chete. Vasikana vakomana? Vakomana vaviri, vasikana vaviri. Aiwa tinotenda Mwari. Gogo nasuno tasangana pano pashurugwi female prison. Mhosva yakapinza gogo vangu mukati meusungwa imhosva iyi? Stock theft. Pachishona ndo yatinoti yekuba mombe. Yekuba ng'ombe. Ndoda kunzwisisa gogo zvakaitika musi zvakafamba sei? Mamuri kulowa gwero here? Nani ndiri kulowa gwero. Ndakatengesa ching'ombe changu chiduku chakafigwa namai vacho. Ndobva ndachitengesera baba vakawana munun'una wamai vangu. Ndobva kwazoenda munhu kwavari akati ching'ombe ichi ndechavo, ndechake mai vangu. Baba vangu vati kana muchiri ng'ombe iyi ndeyenyu ikandidi itorei zvenyu muinde nayo, ini chanoona chi mwana wangu. Ndobva ivo vauya vakati mwanangu ndavona vanhu vachisvika vokanyati vachiti hanzi ng'ombe ndeyavo. Ndikati aiwa zvinhu zvokuti titaure zvopinza mapurisa mukati peta mudi mutore ng'ombe yenyu, ini chanovona mwana wangu. Tati kuna baba aiwa dei musina kutanga nokuwapa ng'ombe iyi, dei matanga mabuya kwatiri. Baba vakati aiwa ndavona kuti zvinganetsa
tatai watorai. Ndobva mwana wangu mukomana ndobva torai ng'ombe mudanga yake chimhuru chake ndobva apa baba kuti sezvo vangagara vachida ng'ombe ikatidi tivape imwe. Ndobva tafunga kuti nyaya yadi yapera tazvigarira ndobva taona nemapurisa. Mai vaya vakati kuti nyaya ipere vanoda kuti tivabhadhare kuti zvavakanotora ng'ombe yakuna baba vangu isu hatina kuenda kwavari tichinokumbira uregerero kuti aiwa takakangaza takatengesa ng'ombe isiri yedu. Ndoda chi $200 kuti nyaya ndiidzimise kumapurisa. Ndobva tati iye mari yayo yatakatengesa nayo ng'ombe iyi vhiri hatina kuishandisa. Ndobva tatora mari ndobva tavapa mai vaya peching'ombe chiya vakati ndechavo. Vatabona nyaya yavo kumapurisa ndibva taenda kukoti ikandobudza majority kuti aiwa mai vakati ching'ombe sezvo nyaya yagara kumapurisa vanoda kuti vadi tivabhadhare $200 nokuti hatina kuzouya kuzovakumba uregerero kuti akangisa kutengesa ng'ombe isiri yedu. Majority ndobva ati handi makataurana zvenyu zvekumba kuno kwatiri hatizvizivi ndosaka ndiri pano. Ndizvozvo. Handi gogo ndira kudzorai kumashure. Baba venyu vauya vachiti mwanangu ndakazoona vanhu vekwaningana vauya vachiti mombe iyi wakanditengesera ndeyavo zvichireva kuti vari kuti wakatibira mombe yedu ukatitengesera mombe yekuba. Ndoda kunzwa imimi makavaudza kuti chii baba vasvika vachitaura zvinhu zvakadaro. Ndisina kutanga nokuvapa ng'ombe iyi ndiye matanga mavuya kwatiri kuti aiwa ndikanditanga ndanoona mwana wangu. Baba vakati aiwa ndakaona kuti nyaya iyi kana munhu ati ng'ombe ndeyake kuti nyaya isi yapinza mapurisa mukati hazviwaiti. Vakati torai ng'ombe yenyu. Tozoti mombe idzi padzinotengeswa kuti mombe dzega dzega pamusha dzinenge dzine bhuku riya remombe riya. Nebhuku takange tisina kuikliya ng'ombe iyi. Takati sezvo iri ng'ombe inobva padanga redu ichiinda kumba kwedu kuna baba vangu. Ikavangodi vangotora. Mama watengesera baba mari. Change chiduku chimhuru $200. Chakange chafigwa namai vacho. Ndiyo chakange takavatengesera. Pakazoitwa investigation dzekuona kuti chimhuru ichi shuwa ndeche pamba penyu here kana kuti ndeche kudanga rekuko. Izvo hazvinomboitika nokuti kwakanga kuti takanga tati sezvo tabhadhara zvapera. Vatawana mapurisa vakati aiwa makatora ng'ombe yamai mukaitengesa. Ndobva ndosaka ndiri pano. Baba vangu ipapo vakati mwanangu mukomana akatora imwe ng'ombe mudanga akavapa kuti sekuru vangu vagara vachiti vanoda ng'ombe. Saka hapana kana kutomboitwa mainvestigations ekuona kuti chokwadi zvimombe zvakafanana here nechamai ava kana kuti vakambopiwawo nguva yekutsanangura here kuti mombe yavo yanga ine chimiro chipi. Imonzo gogo tsananguraiwo yenyu poonekwa kunzi dzine mufanano here kana. Hapana kumboitika chakamboitika. Vakangoti ng'ombe ndeyavo ini kukadoi maba ng'ombe. Asi vana mugere parefu zvakadii muri mudunhu mumwe chete mo. Ivo takasiyana mazobhuku. Ivo vari kusobhuku ndiri kusobhuku. Asi zvere kana tichipinda musangano yedu atopinda vetopinda dhose. Hapana here dzimwe nyaya dzamangambonetsana kumusha tozveka kuti kana pari pakugadzana aiwa kana vana vavo kana kutotanga ipapa hatinambonetsana ngapo nditaura nema hatinambonetsana. Kuna baba havana kumbonetsana here nababa. Handambozviwa hatinambonetsana. Kana mauya gogo matorwa nemapurisa vakasvikoti kudii. Mapurisa vakasvika vakati makatengesa ng'ombe kwasomu. Ndikati kwa makatengesa ng'ombe isiri yenyu. Ndikati aiwa ng'ombe ndeyedu. Vakati aiwa ng'ombe yakanotogwa kwamanga makaitengesa nemuridzi wayo. Ndikati sekuru vakasvika pano vakataura kuti ng'ombe yatogwa. Ndobva tatora imwe ng'ombe mudanga. Mwana kumukoma ndobva tora ng'ombe mudanga akati kandipe sekuru sezvo vagara vanga vachiti vanoda ng'ombe. Tikafunga kuti isi zvapera. Manje mai manyaya yadi yamuka mangwana kukoti. Ndobva vanotora ndobva vaenda nendano vata kumishini kumapurisa kafuma lichiinda kukoti.
ndibva ndadofuma mangwana ndibva kwadwa kunoku ndibva ndadobuya puno mukoti vakanoti chi Major Street ndizati ndakati ndichivabudza kuti aiwa mai ava takanga tataurana navo vati kuti nyaya ipere vanoda kuti tivadi tivabhadhare $200 yaita tange takatengesa nayo ching'ombe chiyachi tave tinayo tikavapa tikafa kuti nyaya yapera michati takati hani makabhadhara zvenyu zvokumba kuno kedu hatizvizivi hatinei nazvo saka vakatora 200 plus chimombe vakatora plus neichi ching'ombe chaitakaopa baba vedu baba soda kuti ching'ombe chaakatora nechichavago chaitakaopa baba ne$200 takatengesana naveya vakatora handei pamutongo waMajor Street vakati kudii vanoti aiwa zvamuri kutaura gogo ndezvekumba makataurirana paukama hwenyu muri kumba pauvakidzani kunoku tinotonga takadai vakati kudii Major Street vakandipa makore 9 ndikavia nawo kuno ari 9 akadero ndikasvika kuno kujere ndikabizigwa 3 ndikasara ne6 kozvino mwedzi unonovhemba ndokwanisa 3 years musara nematatu ndosara nematatu handei gogo makamira mukabhokisi kaya kekukoti kwaMajor Street Major Street achirova pasi achiti gogo takupai 9 years makanzwa sei dzisati dzabviswa musati maziva kuti dzinobviswa here kana kuti hadzibviswe mangonzi takupa 9 years makanzwa sei ndakongowa kungo ndambowa kutyana chinhu kana kuti kudii ndakangoti kuda Mwari ndo zvavadi zvavada ndikandiuye kuno asi ndasvika kuno ndo pakaondinesa ndakapedzora ndikagwara handei muchisvika pagedha makasvika nguvai muchisvika paShurugwi female prison pagedha takasvika manheru zuva richivira muchivhurirwa gedhi kunzi aiwa iko zvino gogo ndopamakugara apa ndopatakumbokuchengetai kwemakore enyu mangani 9 aya mabva nawo makanzwa sei ndakangowa kungoti Mwari ndozvavada newe ndikazvigamuchira ndikati Mwari ndozvavada ndozvavaronga handei muka mangwana makutoona kuti aiwa chokwadi ndopano pandakugara ndazvigamuchira makasangana sei nevamwe kuti muzonyazoti aiwa iko zvino ndasangana nanhingi ndikasangana ningi tavaka ukama hwedu tiri muno takutotaurirana aiwa chino ndechichi nechino ndechichi takutoona gogo vatosvita 3 years makasangana sei nevamwe venyu uye nekuzombogarawo nekuzvigamuchira kwamamaita makagarawo sei takagara zvakanaka kungogwara chete kwandakahoita chete ndo kwakaita sokuti asi kwakuda kundikanganisa asi tata angetigere zvakanaka igogo ndoda kuenda pamagariro enyu nana gogo nana sekuru vari kukuchengetai panapa mugere sei tigere zvakanaka handingarevi nema tigere zvakanaka aiwa kuta sei nezizo kuti imi gogo imi aiwa tigera izvozvi takadai ndiri gogo ndakadai vana ndiri gogo pachinyama chokuti vanodani nezita kuti vanondiona kuti ndiri munhu mudii hai tigere zvakanaka handei gogo pane here mabasa emaoko amuri kuita muri pano paShurugwi female mameti nezvikwama turuka zvakawanda zvatinoita zvakawanda nehuku tinofuya imi makaenda sei kunoruka mameti makapinda muchiita zvemameti here kana kuti ndakanga ndisingazvigoni ndakazvidzidzira muno makasarudzwa sei kana makaenda sei imi makangoti uku ndokwandiri kuda here kana zvinhu zvavo kundofunga zvenge zviri mafoni vachititaridza matamba acho nemabatirwo acho ndipo tadozviona kudotekana ndikabatavo ndikadai ndikaona zvichibuda handei pafirst bag renyu toziva kuti imimi ndofunga imi gogo munoyatsozvinzwisisa inini muzukuru ndati ndakuona henyu makazvigarira ndoti gogo ndipewo maniti motigara apa ndikudzidzise ndiri kudzidza masitichi omva adona chorudunuka ndoti gogo naizvo chete moti aiwa kani tangidza ndochema ndoda kunzwa imimi manje apa zvinhu zvinyowanika izvi mangoratidzwa mufoni kuti zvinofamba so handei imimi manzi aiwa
rudunura apa shamari Rudunura nokuti ndaida kuti ndizvizive kuti kana chibuda pano kuda pamwe pacheni kanobatsirika ndozviita azvinombo kuboye aiwa ndaiti kana kakanganisa kwedu ndura pakanganisa todudunura kapesa ndazviona kuti aiwa tambo ndoibata ndoidai ndoibisa ndoidai saka zvinomaruka mabhegi mangani akawanda taiwaruka achibuda achinotengesewa saka zvakubatsire zvakadii pokugara kwenyu kuruka kwamaita mabhegi akawanda kudai kubatsira kungochete ndiye ndichiwana bo zvandine ndisina imbondiudzai kuti chandakatotenga muzukuru ndechichi nechichi munoona ngonditi kamuzukuru ndenjiwana zvandisina ndikatengesa bhegi rangu imbondiudzai nhasi kuti muzukuru kubva pandagara panapa chino nechino ndikutozvitengera ndiri ndega nekuda kwemabhegi angu zvakawanda nokuti ndikwanisa kuti handina sipo handina shuga kana kuti zvokuti ndiwo ndipotepo nchidikara paya ndapedza kudya sadza ndowanawo chidhiringi changu ndodi chinodiwa chidhiringi ani munoziva zve zvinonzi kana uchizvishandira unodya ndimi munozvitaura kaimi muchiti kana uchizvishandira unodya zvaunoda ombodzikisira nekadhiringi kamirinda kemaboko angu ane simba rangu randendadi ndashandisa maboko angu zvakanaka izvikogo zvichita ndofunga nhasi ndogona kutowana kahendibhegi kana kahameno kekungoti ndingoisirawo tumafuta netumatauro handimandudza mega gogo kuti mukuruka mabhegi dai matoti amuzukuru ina handina hangu zvandikuitai kuruka mabhegi mune tambo ipapo dai ndotoku motonditi ai ndiri pano gogo ndiri pano svondo rese ndiri kuno zvoti nhasi ndogona kumbokusei ndomboti mamusiri zo ndiri kuya ndombokupai mangwana nemangwana asi friday ndo ndatoti gogo bhegi mukauya netambo dzenyu ndotoita ndotogora chaizvo nokudozi muzukuru wenyu futi dzipo kana munoti rakapera hapana zvimachi ina handibvi pano ndoita yeye kuti ina handibvi pano kana musati mandiropafadza ina handibve pano kana musina kundipa bhegi ndeyochi anga aripo dai ndinoti hai ivona iri hai hapana aiwa tinotenda gogo ndida kunzwa gogo magariro amuri kuita toziva kuti muri mega mukati muno mune vamwe hama dzedu dziri kurarama muno dziri mukati meusungwa munogona kutisingaisi vana gogo imimi mega panguva yekuti makazorora yenyu manzai wachimbogarai muri mega nyaya dzamune mitaurana ndedzibozozoti dzekuti ndakapinda muno ndakadai munozvitaura mafirst days iko zvino nyaya dzamune mitaurana makazorora yenyu nevamwe venyu dzakamira sei techingotaura zvedu zvokuti ngabuda pari kumbanoda kunoita ichi neichi tichingofara nje tichingofara nemunozvisungirira here kuti munhu anenge ari mukona make achingofunga hake nyaya dzake aiwa ndichangosvika pano ndaigara ndogapo nokuti ndange ndichine stress yokusunga asi kozvo ndakuti mwari ndozvawakada ndichida nyaya dzedu navamwe tichifara tichiseka iwe yako idiki ndida kunzwa gogo pano pekuti semumwe anenge apinda imi mamuno ogara mukona sezvamaimboita zve ari ega achizvidya netangariwo munomuti chiini aiwa tonomuvinga tonogara pedo naye tonomubvudza kuti panapa usanyanya kufunga ukafunga panapa unogwara tinewe tiri tose sezvo tiri pano newevo kana uchiita tiri tose ndida kunzwa vamwe vakakutorawo mukona umu kuti vachisvika pamuri semunhu anenge aine hasha ka munhu wese anenge achikubhowa kanguva yacho unenge usingatodekana zvekutaura nemunhu uda ungozvifungira hako wega kuti but mai vaya asikana atora chimombe changu atora chimwe chimombe atora mari yangu futi muri mega muri mukona umu ndoda kunzwa munhu akatanga kuuya kuzokuti gogo enyu makore mashoma aya munobuda imi yangu nyaya yamamainzwa here ndoda kunzwa imimi manje gogo kuti munhu yeye paakauya akakuti chii mukona muri mega mukona umu havana kukusiyawo havana kundisiya vakandivinga asi vanhu vacho vahai vamwe vakatobuda iye akauya yeye akakuti chii akabuda yeye akakuti chii muri mukona ndiri mukona akati gogo kana mava pano musanyanya kufunga ngafunga panapa musapedzisira modi mogwara mofira pano musanyanya kufunga ingoti mwari ndio zvavada zvizukuru zvangu 8 mwari ngafunga kuti vazukuru vangu ngafunga kuti
ndobva ndabona kuti hai ndozvo ndazvigamuchira ndobva ndazvigarira hangu ndikagara ndikaugwara hangu ndikaugwara asi ndakagwara dzinenge dzasimbi dzarodzika kukura hai ndakagwara vatiko zvinomasei haiko zvino makumbo nyichiwa kugwadza ndiwasina kwakuopora asi mbiri makumbo ndiwari kugwadza dzinenge dzakura kamakumbo ndovati tinonyanyoziva kungodai nditengere zvipiritsi makumbo angu hai makumbo ndiwari kugwadza asana hava asi kuvirosa hayo ndiri right makumbo ana here mapiritsi anoda mapirisi ndavo inji ndakatanga vachimbondipa pakapedzisira vati agogo manyanya kumisa mapirisi vakati vakagara kupedzisira mapirisi kuchapedzisira okudla chiropa mukati chimbombira zvemapirisi ndati kana nchingawa mapaya wambonyarara asi nganguva rega chete akugwadza ndipo vana mbuya vati ayo chimbomirai nokuti mapirisi manyanya kuamusa strike nemakore enyu awo magura anopedzisira ohodla chiropa rega inobva varega kundipa zvino haindikerangu ande gogo pane mvunzo wandinofarira zvikuru pandei nchitandara hangu nanambuya vangu nanasekuru tiri muno ndinounzwisa gogo chii chinoita kuti vanhu kana vari mukati meuzungu vavade mwari chaizvo kunamata kwacho here unokonzwa kunamata zvikauya gogo zvikauya zvinenge zvavuya zvichibisa vanhu majete kuda nevachingangondi nongavo ndikabuda nevechinamatira izvozvo neupenyu ndirarame ndibuda ndiri mupenyu muri kunze maenda uchechere gogo maenda uchechere sabata Saturday saka muno makaona here mamwe masawati arimo vabienyuka arimo aiwa ndizvozvo kunamata nyange uri kunze nyange uri kupi mwari anongonzwa chete chi anongonzwa chete zvaunenge wakumbira kwavari vanokugamuchira muri chinzwa kuti gogo iko zvino vakumbochengetwa vari panzvimbo yeshurugwi prison vakanzwa sei muri uye vari kuera vachikuonai pamafamily week hai vanouya vanouya munonzwa sei pavanouya paya pamafamily week paya ndongo ivo kutanga kwavo vachitanga kuya pano vairi kana vakavuya pavisit apa vaichema ndindaivanyaradzira nekuti iri sodzi yangu asi ndaiti kuti kana ndikabva kuvisit ndikapinda mukati umo ivo vainda ndakuchemavo asi kana paje vachichema ndiye ndakanyarara ndiye nchivanyaradza vana mbe vakapedzisira vakati gogo muchagwara imwe zvoita kuti vamwe vachichema musingachemi chii ndaibva siri pavisit apo siviri ivo vachiinda ndichipinda mukati umo ndakutanga kuchema matiko zvino zvichiri kuitika here aiwa chero ivo vakauya haiko zvino havachachemi tongo suka toita nyaya dzedu tichiseka vachiti aiwa uchabuda nchiti ndobuda takatarisa ava gogo kana kuti sekuru vakakutorerai chimombe chenyu makazombowana here nguva yekuonana zvichida mukoti kana kumbozouya kuno aiwa hatina mbovaona nanhasi kana kuzombonzwawo shoko kubva kuvana kuti vanogona kuti handisi kukwanisa hangu kuya kuzovaona ruregerero kana ngatitarisei gogo zuva rekubuda muri kubuda rini ndobuda musi wa 30 November 2028 13 November 2028 mavhuriro agedhero nzaiwa gogo pano pamba penyu chikoro mapedza mwana ngaachidzokera kumusha unogara kumba ndoda kunzwisa gogo pamusha nobuda toti mawasangana nemunhu uyu kana kuti nemuridzi ari kuti muridzi wemombe mashoko enyu ekutanga sezvo maane nguva musingaonani mashoko enyu ekutanga muchanotaura naye ndekuti kudii andichanotaura naye toti mangosangana pagedha aiwa iye kana pakandimhorosa ndikuvamhorosa ndikuvapindura asiwo kana vasina kundimhorosa nena ndivamhorosa amuchanovaregerera riko varegera ndavaregera asi kana kuti kana ndozvoti ndavaregera nekuti kana vakatitaurisa neni ndovataurisa kana vasina kunditaurisa nena ndivataurisa mimi kwavatangawo wetiwo mhoro
Ndichamatanga angasiko zvino ndichiri asi ndavaregerera. Muzoti mukaona munowatanga kuti hai makadi kana vasingadai uri zvinge zviri zvavo chere ndendavamhurusa. Asi imhosva here yekutanga gogo kukupinzai mukati menzvimbo iyo? Ndiyo yekutanga. Tinotenda gogo. Andizive pamabhega kunogona kuwana mwana kuti aiwa ndinoda kubatsira hangu gogo neshinda dzavanga vachitaura idzi kuti vandirukire inini mabhegi. Mungade shinda dzakawanda sei uye dzinonzi chii shinda dzacho zvakamira sei kana paine vanoda kukubatsirai? Shinda dzacho kwai makrane kana kuti dosti. Idzi dzinorukiswa idzi zvemagadhi zvorapa izvi. Ndo shinda dzacho. Imi kufunga kwenyu mungade ngani tomboti munhu arikuda kungokubatsirewo zvake? Nokuti papo padzaitengwa vachiita zvokuzvipima. Handizivi kuti dzai dzakaita sei kuti yange kakura zvakadi. Vaita zvokupima. Asi bhegi 1 tingati ringada shinda ngani? Vai vachiti kwai bhegi muchete ropera neshinda $12. Vaita zvokunopimika uye nadzo dzapimiwa. Toti bhegi rinopera nguva yakareba sei? Kana ndigere pasina zvandinoita pachibhegi kuda chakadai so pa2 days 3 days ndochivhara. Ndosaka ndagona kuti musi weFriday chinei chapera. Kana chingani anasi chipiri chitatu chapera. Chiri chibhegi nje chokuti unoisira chidrezi nezambia nechimwe zvinokwana 3 days ndisina basa randoita ndigere hangu. Ndochipedza. Saka pane rezvimwe zvamungade kubatsirwa nazvo nazvo muchiti hama kunoku dzinouya ichikuonai ichikushanyirai. Pane zvimwe here zvamungadewo kuti aiwa kana ndiri pano ndingade ichi neichi neichi kuti ndibatsirikane? Hapana hangu zvandingada nekuti chiri hama dzikauya ndikauza kuti ndoda ichi vanondiitira. So mashoko enyu kuhama dzenyu dziri kukuitirai zvese izvi dzisina kukukangamwai nekuti vamwe kamunoma handiti havana hama dziri kutoya kuzovaona. Vamwe havasi kutozikanwa kunzi vari pano vari kungorarama kuti kana vazobuda ndopavanozongoti aiwa ndadzoka. Vamwe vari kutonzi vari joni kutaura kuno asi mimi hama dziri kutoya dzichikuonai dzichikupai zvese zvamunoda. Mashoko enyu kuhama ndekuti kudii? Ndechiti mashoko angu kuhama ndechiti Mwari ngavawedzere papo pavanenge vapisa vachizondiona. Ndezvipi zvamungade gogo tozoti kune vamwe vari kubuda mukati meusungwa? Ndakuda kuti apa mutaure makamirira vamwe venyu vese hama dzedu dzese dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Kune vamwe vari kubuda munomu vaine maskills akaita senyu magona kuruka mabhegi asi hamuna kwekuzonotangira shinda hamusi kuzogona kudziwana. Zvamungade chii mimi kuti chiitwe kune vaakubuda vaivai? Tichikumbira kuti tiwane rubatsiro kuti kana vava vanoti huku idzi tiwane start yekuti ita huku. Nokuti huku dzichida kuti dzitengwe dziite chikafu dziite mushonga. Ndozvatende tichikumbira kuti munhu achibuda pawane kuti abatsirike. Kuti kana abuda pasha panowana kubatsirika asazodzoka futi mukati. Kundivimbisa here kuti mukabuda hamudzoki? Handidzoki. Handidzoki. Chibva tasunga chisungo kuti gogo ndikazoona vari pano futi 3 years dzadarika kuti gogogo. Handidzoki pandiri kukumbira kuna Mwari chaiko kuti chibuda gedhi ndototi zvapano hazvasara. Kurudzirai gogo tichipendera hama neshamwari kune vamwe kutoita mabasa iwaya ekutorarama vachiita zvekutengesa mombe dzakabiwa zvekutengesa mombe dzisina mapepa. Kurudzirai mungade kuvapa iko zvino ndekuti kudii nekuona kwese kwamaita mugere muno mukati meusungwa nekupomerwa kwamakaita mhosva kana kuti nekutorerwa kwamakazoita zvakare mari yenyu nedzimwe mombe pamusoro pemombe 1 iyoyo. Kurudzirai mungade kuvapa nguva ino ndekuti kudii? Kurudziro andingangotaura ngekuti kana wapinda muno munhu unoreforma zvawangochiita zviya unozisiya woita zvitsva. Kuti uite zvinhu zvopedzisira zvokupinza mujere unombosiyana nazvo. Aiwa tinotenda gogo maita basi. Tinotenda. Tinotenda.
Mazvinzwira muri Zimbabwe tiri pano pashurugwi female prison pandigere nagogo vangu vanga vachinditsanangurira mhosva yakavapinza mukati meusungwa vachinditsanangurira maitikiro akaita nyaya iyi kuti aiwa kwakanga kusiri kuda kana kuti rakanga risiri basa randagara ndichiita zvinhu zvakatongoitikawo sekuti ndakati aiwa rega nditengese chimombe changu chakafirwa naamai ndisingazive kuti aiwa ndipo pakaperera sarungano. Kwakazouya umwe mudzimai akati aiwa matengesa mombe yangu, imombe yamakandibira, kuzosvika nyaya yasvika kumatare edzimhosva vakapiwa 9 years pastock theft. Ndofunga gogo tinavo pano vatsanangura magariro avari kuita, vapa kutenda kuZimbabwe Prisons and Correctional Service nemabatiro avari kuita nemagariro avari kuita nemamwe ma-inmates uye nekutenda hama dzavo nekuvabatsira kwavari kuita. PamaFamily Week vanouya vachivaona, ndofunga manzo vachiti aiwa inini hapana chandingade kukumbira kumhuri yeZimbabwe nekuda kwekuti hama dzangu dzinondipa icho neicho pane zvese zvandinokumbira. Chatangonamatira ndechekuti 3 years dzagogo dzikwane vari 5 sekutaura kwavaita vagobuda vagonopawo uchapupu kunyangwe kumusha kulowa gweru pavachadzokera ikoko. Tiri kuno kuMidlands kwatiri kutaura nehama neshamwari. Tiri pano pachirongwa Turning Point from Prison to Progress. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoti Chisarai. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.